Makorokoto kuna beewezhira uyo akomborerwa nemwanasikana. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe kana kuhita notification button kuti pese patinoposta move the first people to know. She wrote on a wall akati high fame on the 2nd of January 2024. God blessed us with a baby girl kumwana wedu teseka pamwe chete nemafollowers ake. So vazhinji vafara zvikuru. Bruno Furnitures abva angonyora akati uya utore mapambers. Vamwe vati aiwa kaa iwewe sekuti ndiwe uri kuda kuendesa chipo wai usina kuenda sezvawakaita pane vamwe kumashure uku. But anyway chero akanzi auya azvitorere chikuru ndechekuti apiwa chipo. Vamwewo ndovati aiwa kaa Bruno iwe dei watoindisa iri cotbed chaiyo wosiyirawo ve9 months later kuti vaindise mapamba. Ana Honde abva angopa mwana zita abvunza akati mwana ane zita here kukanzi Beta anzi Mabridge kana kuti Pinky.